Unzo wako zviya ndati tinoziva kuti chii chainoda aregere pamwe togona kuregerawo. Hai ndangona kuti achisina dhinja. Waita zvakanaka. aiwa dhiri ranga riripo before ranga rakaita chaindinakira zvangu ndaibva kunakirwa naye. wanakirwa chii chaiitika pauri pawaipu akavhaibhro Mbanje dzacho dzako mazuva ano marara awandisa pakadzoka mbama kublame Nasaka chakurwa moyo uri right. kana twakachiwanza steri ndio imwe point yo bozi ni ndaibhema chaizvo kwete zvekunhozvezvebaizezvo ndaizobhema chaizvo aita hai ndaibhema izvo ndichauza kuti ndaibhema mbanje ndotochinzwa nyakazara mumiro kana kungoona ndakusatobhema takabhema 20 years dzekumberi hapana chakambochinja pamwe chakatotidzorera kumashure zvakatonyanya saka iwo John manje since usisabhemi chikurudziro chako kana kuti advice yaunopa vanhu vanobhema kuti varegerewo because you are saying no to drugs. izvozvo hai ndikurudzira ndeyongoti mbanje hazina dhiri kana uchida kungobhema hako unongobhema hako sezvo zvisingarambidzwi hazvo aiwa kumbanje kutyora mutemo wemuzimbabwe muno isanlofu kubhema mbanje usati hazvitirambidzwa aiwa chakagara so panenge panangarambidzi mwere kubhema unless mapurisa ita sei atozouya but katanga kugara so kavhaibhi kako kana kachikuitira naboshirua iye kavhaibhi vanokurudzire kuti vanobhema aiwa iwo toda kunzwa advice yako yototi ukutaurira munhu asiri panapo kubatsira mumwe ari kubhema kuti aregere achakunzwa uchitaura zvawakutaura ivi hai ndinongoti chamba hachisibo Bo chakakutadzirira. Wati chiwe? Ndinokuzi chakakutadzirira hachisibo. Chamba wani chino wachiregedza bode izako. Nyamba wani chinodhura. Chinodhura? pedza mai Amunoziya? Chinodhura chamba. Vanhu vanondoshaye 5 cents kuti chauri kunwa icho chinoita sei? ndatengerwe ichi. Asi kana asi unonwa hatikuri kunwa. But unokwana mari yako wakwanisa kuzvitengerere. Ndikuti for starters chamba handiti chinda sei chinodhura plus chinodhaka. Yekudhura idayotara zvekudhaka. Yekudhura wakabate. Kade chamba unogona kutenga plastic 1 redhora. Kana uchinasobhema seri ungazotenga rimwe maniro. Zvino ichi chawakabata ichi unogona kuswera uchizvitenga chemadhora saka chinodhura ichi. Chikuridza mukoma mimi muda kuti ndirambe ndichikutamba. Aiwa kana chikuda kutaura kuti hatikuti ichocho is food and drink. ndati sataure point yekuti chamba chinodhura. aiwa zvakasiyana maputirwo echamba nemamwirwo edoro zvakasiyana doro Wozi chamba 6 o'clock anditi ndikuda mugumbezeka 6 o'clock asi chamba mutochida each and every day kana uri mune chamba ende netime dziri netime ndiyadzo chaidzoka after bath Taura zvako ataro ndatengerwa kutozopfuura ndikutotenga ndikaona mari yake notozopfuura ana akatoona mari yake hasi utotenga tanzwa kunzi chamba chinodhura ende chinodhaka kurudzira vanhu kuti varegere ende chinoshoresa futi mwana mabhinya avaritaura zvaanoda avatonditaura ndikudai nini manje vari kudaiwa zvona nditaure manje pachiwani chamba chinorohana ndisingazotanga kubaura
Ai ndikushorwa nevanhu nyembanje. Chamba chino Chamba ndagona kushorwa nevanhu nyembanje. Ukuramba zvataura point yake chaiyo kuti aradza kumuremera. Ukuramba zvataurei. Ndikushorwa. Akunorwarisa iko kuti Nani? yakadaro. Obo. Kuti waita sei? Ndikuputire mbanje. Akuchamuke kuti dzokorore. Ndoudzwa. Unless bandikunyebere kuti vanhu vakunditi ndambachiputa mbanje. Ndiwe ukaona kuti kushorwa nenyaya yekuti unoonekwa uchiputa. Koza wanga kuti Aiwa, sora nguno ripota kuti ndizvo ndaite. munhu wese ane ziso reredhiro anonzi anoputa mbanje. Ari kuchena. Akuchena ndi. 4 days. Zangoita ganda rake zangoita ziso zvakaita ziso rake zvakaita ganda rake kuti arati ziso rake riri kuchena. Saka isangamira padhuze neziso rake. Ramana imi mukatarisa mapictures angu handiti akudhara. You can see it for yourself kuti munhu ari kukanganiswa nembanje. If you want to be vakatoya pachokwadi muchaura musina mafeelings kana tichinga takatarisa mapicha just go back and Wakarwa nembanje. tora pictures angu Uzvita zvakusina. you won't be happy. handizi saka mapictures achatanga kuona apa anenge achinaa pamuchanga ngwana zvinhu zvinonaka. Muchaura kana maplata acho anosiyana. zvinhu zvawedzera. Zvawedzera. but waifara here pawaiputa mbanje kana kuti waitsamwa kana kuti waishatirwa? Ndaifara. Waifara? But handifari nemafariro andaita. Ndokufara zvinhu different from that. Ukafariro kwawaita nembanje kanga kakamira sei? Kakaribo, but chandikudoka ndikudo a new experience. Hazvina kuipa. Kuti zvinhu zvinyowani. Unoziva pandakambomira kufara pandakambomira duro. Sha haisi nyaya yako iweyo. Aiwa, sha iwe haisi nyaya yahameki uine doro rake, inyaya yaJohn nembanje dzake. John atanga kutaura nyaya yeBhaibheri asati ataura kuti akamira mbanje. I'm trying kuita zvinhu zvinyowani. Zvinyowani wakatanga kwawakazvarwa wakakura uchikuta mbanje here. Saka zvazvinyowani pasi manje utowarekeza. Mira pamuselebrate kwamagetsi. John, vanhu vafarira magetsi, iwewo wakatsamwa. Vanhu vakukushungurudza, especially iye afarira magetsi iwe. Chimimba. Asha. Mukomana arotswa. Kuti mina handi. Arotswa magetsi avhawo. Ndikuti yakakwana mbanje yatakaputa bwe. Taura. But taura kwaita kwaradza kuti wagomira. Aiwa. Ndakasiya. Kwatiri wagomira. Ndakasiya. Aiwa. Ini ndikuti wangosiya. Wewe wacha sei kwatori. Tinenguya chazobata kuti waregera. Wangomira. Saka mutabvuma mira rini. Ndakuti ndokupa mwedzi wako. Just a month. Mablango anenge achiri nechiri kuno. But takakubata toita sei, takakubata uchiputa mbanje. Mutongo wako unenge wakamira sei? Mutongo wako. That will not happen. Imimika judgment iri kwamuri. Mukada kuti mhanyisa vachakoziva kuti urikudziputa kana pachatokona uchidziputa aiwa hatisi kuti tasipa kana tikazokuona ora uchidziputa handitika
vamwe vako vese isusu wauri kusiya iwo wauri kumarada emareketi ndikuya kuzoputira muri dining menyu mumba chaiko munonogara mumbacha pacha mumwe ada kuregera waregera hadziregedzei kunyeba hanzi kugara kwatakaita kwese kuti aita puta kanga ndikumbudza kuti unadzo here wabva mukuputa nguva iyo Rasa bricks wapi kwa kutaka kutuka Rasa no no